dzenyewe dzakasarira vatadzura pamuya nababa tochibasa kunamisa maoko anamai kuisa mupururu handei pamwe chete pami dzenyu taurisai kushungurudzwa nemurume ukuta sei kushungurudzwa nemurume samuni nenyi mari nyora ichinzi achada murume tomanyora maira samuni nenyi akanzi kushungurudzwa nemurume alright pagadzirisei vanhu vakangotanga kuti anchada murume murambire murume ndotoramba kutunga kushungurudzwa nemurume maererano nemagarisirano epamba vasugasira zvakanaka murume wangu uyu amai vanhu vatonga nyaya murume wangu uyu apindwa nechipfambi saka zvaapindwa nechipfambi akundirova zvakapfurikidza zvekuti anosvika pakundidira mvura achinditi bva pano 1 kechi2 murume uyu akanditi buda mubhedhu muchauya musikana wakandibata ndinaye 3 akanditi akamuisira mushonga muchikafu haadye chikafu changu kechi4 anondishungurudza achiti zvinokaisira mai yangu mushonga muchikafu saka kugarisana naye kwachona kwaakutonetsa because hatibikirani hatiwachirani tinongogara sevanhu vakangogara achingondishungurudza 5 zvatarumwadzakozvi ndizvere zvimari kunyeni aiwa taurai usapikise zvaataura nawe kuitika magara atikita apamba mumwe wangu akatsvaga mari yake yasingazive yaari kutenderedza kutenga chuma saka pamabasa epamba ndikumuudza zvokuita pamba ari kuramba ari kuti handitetekereiwe vaunodiudza saka patikatadza kuzivisana akasvika pakundisungisa kundisungisa akazokota kuno ii nawe kuti ndakamuti hauchakwanisa kuwachira vana panapa hauchakwanisa kubikira vana unodzora asi kunzwisisa kuti ndakuita zvekwangu ii nawe kuti mari handisi kuzara akaiwana kupi ano mari yaari kutenderedza kutenga chuma saka haachandinzwisisa saka pakutsudzana ndikatoka kundiro pandiro nechikubu ndamuti iwe uri papi paunonditi iwe siyana neni uri kupi kana uchinditi usiyana neni uri kupi asi ndopanga akabata chigubu panzi ndakuita zvekwangu siyana neni handidzwe zvaunotaura pandiro nechigubu saka pandikamudzorera pane zvamati vataura chokwadi ndezvekuti pane zvataura zvamati vataura chokwadi shuwa kundibikira vasi kundibikira vari kurara pawega ini ndikurara pamutenga havasi kundibikira zvekuti ndikutobikira nomwana achipakwerewo iwo inini kata kuwashandikashandika ndo magara atikita tagara magarewa pane 2 months ndabva wabva mufundisa chipa ikoko handina kukwanisa kugara navo vari kurapa wega takaenda kuna tete wavo takazvedzawo hama dzangu twatigadzirise mazvake avo vari kuitawo zvikwavo indikuitawo zvikwangu hapana chakagadzira svika izvozvizvi wazvikota kunoku ndikavati ndikuona kuti kuno kwaita nashamwari wakawanda hatisi kuwirirana ana shamwari vakufura kuti hatiite madhaizi hatihodhei zvokutengesa tichitengesa vachiwonga usiku vanoonga usiku izvozvo kwadhironi pamba vachiwonga usiku vachitsvaga ndioneka nematochi saka handichakwanisa kumudzora kana kuti nditaurira naye zvokuti tinovaka musha kana kuti iye ndiye akatoripota kunoko achiti handisada murume koimimi chitaurawo zvenyu zvamunotadza zvomufunga vamutadza koivachena akati kugadzirisa chitaura zviri inini nawe kuti mwangu haasi kundibvumira mumba saka inini ndakazama kuti nditsvagewo vokuroora vandikataurira naye ndo hatina kuzokwanisa kupasisana kuti tisvike pakuzoroorana asi yenge nyaya yekutsvaga kuti ndiroore nekuti mumba handimo havamo maadzimai ava
vari pawo ndiri pamwe kurova ina kuti orera kwakandikaita takarowa wakati ndokatanga kutirova pandadzorera ndakatanga kufuma asi ndokazova ndita ndakarova ndototaa nyaya uri muda here mukadzi amai uri muda here murume makati asi matatu hurumende rokumuda munyarara asi chikonzero chaida kuti ndibvunze izvozvo kuda kutaura nevanhu vatirikunzwa kuti vanhu ava vane ramangwana here vari kudanana here handimuri kunibata zvakanaka saka isusu tiri kuti zviri kutaurwa nemurume wenyu zviri kusvika zvamuri kutaura imi zviri kusvika toda kunyatsonzwa chaicho chaicho dambudziko chairo chairo riri kuita kuti mutadze kuwirirana inini ndinaiona amai zvanzi nemurume wenyu muri kutenga chuma achibvisa kuti mari yasamutengesa chuma iri kubva kupi makaiwana kupi anonyepa right one anyepa asi chuma muri kutenga here handisi kutenga chuma saka zvakare kuonga usiku kuonga usiku nematochi pamusoro enditaura pakabvira nyaya inini pakabvira nyaya ndepekuti pamba pangu pakaita pungu yechechi paita pungu yechechi amwene wangabva wasumuka ndobva wataririya vanhu vamwari inini ndakaisirwa mushonga nemuroora mutivi ndopakabvira nyaya zvadaro ndobva tavasumuka vanhu nemafundisi endei neamwene wenyu kuchipatara kana maenda navo kuchipatara tozotangira ipapo kana mabva kuchipatara ndobva vasumuka ivo namai bva vaenda kuchipatara ini nabva wandisiya toita kanzi toenda tese vadzoka bva vati zvona amai hapana chabatiwa amai vangu vakanga varipo vadaro ndobva vasumuka bva vaenda mumba kwavo vaenda mumba kwavo amai ndopatakasara mumba nyaya ndaingoshungurudzwa nokurohwa yenge refu ngodzokwaisira amai yangu mushonga mairohwa nyaya yamai zvabva hanzi takafamba pa4 mapostori vabva mukudaro ndokubva tasara tikushungurudzana kudaro varume wangu wangu asatenge chikafu pamba tango vanhu kugara ndobva ndabvunzwa kuna vanhu vechikuru naamai vatinogara navo munzvimbo amai dhironi varidzi veprasi ndobva vanditi wagona kushanda here shanda zviri kuita chi vamwe tikuzoona kuti zvinozosvika papi ndobva ndatangawo kushanda zvinoita vamwe kwedu kunokorokozera tichikorokoza kudaro ndobva wakanditorera mari yandakanga ndanayo ichida kutenga chitinini 360 ndobva vati ndipe ndichenderedzi vatora mari iyeye pandakazoti chindipe ndotenga kitiniti iyebva wanditi ndashabhura cho ndakanyora mari yako ndobva ndati pane vari kuzviziva kuti mari yangu yange yamari yakati ndobva vachiti aiwa zviite pakuti ndikupe mari iyoyo ndisandawana bhuku vazvafa zvakadaro ndobva tagara mai ndobva wasiya vataurira murume wangu kuti iworora mwe mukadzi uyu mukadzi handichamuda nedoti andisira mushonga muchikafu murume wangu asara ndobva ndatanga first time ndakamubata nemukadzi wokumaraini kwedu pari pafoni akafona mukadzi iye achiti ndikuda mafuta handauziva kuti mafuta ekuzorera kana kuti ndeyekubikisa ndobva ndamuteera ndakandeandemera mune chokwadi here kuti mimi munofonera nemunhu pafoni muchitaura nyaya yemafuta zvikanzi haina handizvisivi ndobva ndatichifonai tinzwe tese kuti kana mimi munhu aitaura munhamba toona kuti ikunyepa ndobva varamba kudaro ndobva ndakatanga kutarisa kumameseji tatarisa kumameseji nditoona vanhu vari kutoudzana nepekutosvikira zveshuwa ndakaenda panzvimbo pachona ipapo ndafona ndichida kuti ndione kuti ndiani handakumbata ndakazoti ndafamba ndichiita zve zvinenge pakuda kuita unge ndotumira mari ndopakabuda zita reri ndabva ndatotora mukadzi uye ndakati ini ndanzwa nekushungurudziwa ndenge ndati zvangu muye musari mugare nani nahandemera ndoti ndimuri kudiwa naamai vavo zveshuwa mukadzi uyoye vakatanga kurambirana pazipo vachino vaitonga nyaya idzi watanga kurambirana ipo pai wasumuka bva vaenda kudaro ndopakasara vabiyangu avo pasati papera mwedzi wachona iwo ndichibva ndavabata nemusikana ane 17 years wokumhondoro vazvanzi vana vabata ndakavaita vakabuda pamba vachimhanya vabuda pamba vachimhanya kudaro
ndobva ndavati imimi ndiendere nzvadzi yangu enge ndinayo pamba ndikati mabudira aita mbuya yangu hana kumira musha rega ndimuteere vanga vasina bhutsa havafamba vasina bhutsa vandateera kumapeto kwemunda wangu ndokwandakavasvikira vakarara nemusikana uyu bva vatiza negomo vandabata musikana uyu ndobva ndavaya naye futi kumba ndikati andemera zvekudai so izvi muchandiurayisa tasemono munhu uyu andone mapiritsi ari kumwe inini handino ko zvenyu zvakadiwa kuti motorana nemunhu wenyu motogara zvenyu mese ndoti ndiyari kudiwa nani namai pano kuti muzoti imi muri kubvuwa kumuchuya pandiri zveshuwa wakabva wachinja strategy mangwana cho wakafuma watienda kwasekuru wangu wasvika bva wati ndaisirwa mushonga muchikafu nemuzukuru wenyu waisirwa mushonga wechikafu amai wako kwaiwa wakati ndakaisirwa mushonga iwe wauya uchiti ndaisirwa mushonga chino wari kupi zvikandachinakura mupureti nge tichidyira sadzi taidya tese sadzi vachiti kana todya sadza vanenge wakabata tochi yavo wakavheneka mupureti vachidya sadza nandimira ndomudyiro rudzii zvikanzi aiva paini ndodya ndakavheneka pai pureti ndobva wanditi ndandisira mushonga ndobva wabuda waita 1 week vasipo bva vazodzoka ndakuda kutienda futi kumapurisa kuti vana vangu havachaenda kuchikoro vakuchinjana kufudza mombe yemunhu akangobuda zvakachena ndofunga ndakazofonera atete vari munomu atete vavo vandati atete ini ndakuenda kupolisi handingati vanogara chikuenda kuchikoro murume mukuru achisikurotenderera zvake kana kuti atori kuvanhu vake vaari kupota achita se achionana navo saka ndakaona zvakabvira gore rakapera ndichingoshingira apa kumusha ndabva futi ndarohwa naamwene ndokutama kwandakaita ndakangobva bva ndanonzi ndikunosarirwa musha kwedu ndaenda anosarirwa musha kwedu ikoko ndopakanditi andogara kupurazi tozotsvanga kwedu nzvimbo yekugara tasvika kupurazi kwedu tikafudza kuti mubiyangu achatsvanga nzvimbo nhasuna akunditi futi ndatidzokere ikoko uye futi pandakati ndodzokera ini singawirane nepo kotoenda kunoitei kwatete wangu wakandisarindira ndichada mukadzi uya mutori chii uya mutori muzukuru wenyu handisiri mumaoko mangu kana akafa kana akaona chanenge chamuwana zviri kwamuri saka ndopandakaenda kumapurisa ndarohwa ndofunga ndange ndakakuwara mapurisa bva avashedza ndofunga wakasvika ukati ndamurohwa pama1 mapurisa ndopakati munhu uyu atosabha brazil vakanga vati toda nhamba dzemunhu ari kuita nyaya dzake wabatwa nyaya yedu haina kutongiwa ndakazongoona vaakuuya ndopa wakauya bva vasvika vaakukiriya mombe vaakutokiriya zvinhu zvepamba kuti ndaakuenda kumusha ndopa ndakati ko chachirudzii chakuitika musha pamurewa ndopa ndati ko inini munoenda neni seko sizatisiwira ndopa ndakati ndobva ndadzokera kupolisi polisi wabva wati aiwa endese nyaya yenyu kwamambo nendeyoti nyaya yenyu mamiriro yakaita murume wenyu anofanira kukubudirai pachena ndosaka ndakazouya kuno ndindemera mazwa nyaya nyaya dzakawanda dzema17 years mwonomono rwamutora nyaya hombeyo saka mapolisa vanototora like imakasvika mumu ndakuda kuzama zvitiri zvokutanani mwana wenyu muzukuru wenyu nemakore mangani wewo 45 ndakadzoka kamukomana anogara kwaka nekuti kamukomana chiuro waiwanza kuti chirikupepeta iwewo nene yamukuru ndiani ndoonoone umukuru wawo chaizvo zvakanyanya kasiwo kuti watopera nazvo ita naniyo mukadzi kumubata toda kumubhadharisa mombe kuabhisa mukadzi dzikiriye kasingadzona dzisipo chetokuripisa iwo hausi baba wakanaka nyaya dzakuti watara nezinyaya dzatorodza apa dzidzi abuse chete nyepe wati ndemera ndazeseri mucha wako ndikwamureva ndemera ndazizasi aunyare nebaba hapana nyaya yako kuti chokuti nyaya yako it's abuse chete nyaya iri pauri ndiye abuse nokuti wanakirwa nechiruri ukasatedzera amai uchingonangadzira madzimai ako unyangadzira madzimai ako uchivati warora unoti ari kuroya amai ako ari ngoti iti ndinguroyewe nyaya dzataura mukadzi wako wadzidzwa aunyepera kasi wakabarwa nemukadzi 19 wakasi wakabarwa naye uri pai kunze kwemunda wenyu wanga uri pai uda kuti uzvibvise wega dignity wanga uri pai iye wakamuona murodhi
Iyo ngori pai. Nenda sipoiwa. Ngwaje wakamona munhu. Chikana. Nenda iyo anato munhu. Ahora munhu. Ana musikana yeye. Kasi 19 years. Asi ndo wapo. Ndaitaura nayo. Ndo wapo ere. Ndaitaura nayo kuti tikape musha. Kada kuti yakari wangu. Ndaitaura nayo kuti tikape musha. Abhiso wara ukaza wakangani. Akawani kawana kwa kanishimba. Wamurere. Akajeka tangu kwa Facebook. Ndamudza kuti iwe tichidhorana kuti tishande tinhikire tinge tiri pamwe chete pamusha tichiita mabasa edu pamba tiri pamwe chete tisaite mazvake iye mazvake taidhorana baba ndinobvunza kuti ndazvanoda enda kuti mumba ari una makore mangani? 47. Makanyosiyana makore 3 years asiwo kura iyo ne makore mangani kanyema 56 makuenzana makore ne baba vari kuzvisakadza ita chinhu chimwe chete mukadzi wako wakarombera baradza zvinhu akaisira mushonga mai vako here handina kuzviziva kuti akaisa mushonga vari kutonyepa tamusogara pamwe chete tonyetwa zvokuti mushonga asi kuti munhu anorwara ini wakarwara mai ndakawarapisa nekuti wakaisira mushonga wakarwara ndakawarapisa kwete kuti wakaisira mushonga watonyepa samusogara pamwe chete mukadzi wako akugara imwe rume pamusaka pei yakati ndikuda kuita zvopamusiyana mukangova vanhu chete vanotanga kunyeperana munofanira kuva vanhu vanotaura chokwadi kana muchida kubatsirika asi mukanyeperana uri kuona vese vanhu varume vanoenda kudzimba dzavo mimi uzosara matu maakuitana wanga uchindinyepera saka hapana chinovakika paruna kana muchida kuvakika ivai vanhu vanotaura chokwadi pane zvinenge zvichiitika nokuti vanhu vanoda kubatsira vagone kukubatsira. Hai baba, handi vari murango zvoi chaicho zvakadzikadzira mwoyo wenyu wese chichinja ikamuka system kataura naadzimai handiti vari kuita zvatinoona kuda tovatsvaka vasikana tovatsvaka handiti idzai kuona kuti imba yenyu mai vari mutoro wakanaka zvataura naadzimai venyu zvanidzamira wenyu panandikagara panapa handiti zvivanenge zvichiitika pamuri izvozvo kana ivo vachikunyeperai nokuti njani kuti mimbo nayo vakazokwira dana iwewo ichagona kuauya kuzama kwadziuranisipendimusikana izvo zvakuita mumamo handiti dani munozivaniko saka vakazora manjaminaka endaivo naigadzirisi handiti amai ndova rume nichacho chacho tauraizvamudai matiyami uri kumuda here murume mamuda mati magomera mabuda kutona mambo vakubvunza ikariri pane mumuromo mataura mambo vavazokubvunzai futi munhu avaudza kuti ita zvemaoko ako munhu anoziita zvinhu zvakananza maizvizvi andokwamuna machina ndiko we ndokuziya amaidhidoni basa ravo ibasa vanoita basa rekuchera nokuvonga zvinhu zvatisingabvumire zvemastable vachiparadza minda handiro here ndokuvaziya pamuto pamai asi munhu anotsvagira mari yake saka amai ava vadzidziswa kutsvaga mari asi vapa kutsvaga mari paipai pane abhisi iripo emanjao zvinoti inogona kurarama ndisina murume nokuti kwanyanya abhiswa sino ndoona kuti zvakanaka kuti ndirarame zvako ndisina murume ndine mari yangu kana ndaono ndaitohave kuda murume ndinongonotawa ndodana naye sangana naye kasi ndiri independent kalaifa ano vana venyu kaone vana vedu vawanda vaere ndokakawanda kakuitika ndizvozvo
inyaya yekuti varume vanenge ava ndo vawanda vanabvisa vanhu kana vabvisa vanhu isangongoti varume vese mhuka iye ari wani ari kubudisa mombe ari kutengesa mombe izvo zvacho atengesa ngani atengesa hwanyu nehanga nematoki inji ndiziri une masa wane mombe ngani 6 nemombe 6 pawakatengesa mombe nehanga nematoki mukadzi wakakwambo mari toda kuona toona kuti mombe hadzisidzanile kana atengesa iri kupi iri kupi mombe dziripo pamba ama mombe yakatengeswa kwairi kwachipunza pachiporera kana kuti sabo kwedu sabo kwedu mombedzi mombe ndedzababa ndedzemhuri dzavari kutaura nezvadzo baba vakashaika mombe dzemhuri uyo watengesa here chipunza kuti handisabo kwako mwana wakaona kugara panga ndinaisa mnendeka yakuda kuitwa neyunivhesiti angagara iwe usantinyepe nokuti vanhu ndinoaziva nyika yangu neiziva chipunza ndomudaidza ukadaro ndomudaidza nokuti haakwanisi kundinyepera nokuti usabhuka anohuda stereki nokuti anozoti mamba haita sei hanyepero chinodoa kufamba chesiti muromba muti angonyepera anozvazisa zvadzinoita hauna kutengesa here chipunza wakamunyepera ndiromuponera nokuti ndikuonera kwanzi chipunza sabhuku kuchikore akabata bhuku rabari ndiyeyo kana kutopedzerana nemene taura avatengese mombe hauna kutengesa makora chipunza taura nokuti wakoyesoudare kumapurisa munoita zvakunoita mobhadhara faini kuno kuti unotonga nyaya hauna kutengesa here aiwa ndakutengesera mombe anayo akuchengeta mombe angani aripo angani iwani wakaibudisa kumba uchitipendisa kupi arikushanda wakaibudisa uchitipenda kupi ari kukopa wataripopa ndizvo wakamva kuti apomere avaziva vataura kuti mombe itapo chipunza kuti ambopopa mombe zedu ai wakapindura zvaunenge wabvunzwa wakavaudza here kuti mombe itambopa chipunza kuti asenzere hatisi kutaura tizinavo asi kutaura iwe mombe zeni dzakakwana kasi mombe imwe ina chipunza kasi dziri kumba dzakakwana uyo wakabudisa chinokwa chipunza kaa dzakakwana ikwa chipunza haisikumba wakabudisa ichi chikuenda kupi ari kupopa ari kushanda ari kungopesa wakaretesa here mombe iwe uno munyaya yakutaura unoona vatikuenda kuproperty sezvo akutobudisa property taura chama mombe dzirikondo dzakaba yaudi 1 ingwakatenga uswari 2 hours yakaenda kuchikoro pakangeturipo iri mombe bireyo kwani padangedzitoripo mombe asi mombe yauiwa yakatingaritukiwa iri kupi mombe dzakaboendisi iwe chimbomira dzapapa mukuru ndiani mukomana mukuru ndiani izvozvo esaka chimbonyana kwawo mwana akasimudza makondo tipe zvokuti ndiyababa tikuenda ikoko tati mombe imwe iri kwachipunza yakaenderei iwe chitipindura iwe chimbomira chamani yakaenderei kwachipunza akaambuwa kuti ashandise muzukuru wani wenyu kasi mombe yacho ndiani mombe yacho ndiani mombe ndeisisi ndenyu imimi mugara pamwe chete misi mugara togara tese mugara timese aura tichadzoka pauri taura chamani uri chichi vana taura nyaya ini kokutanga nyaya dzavo dzakuta dzokurabazinesa ndichiwani kokutanga ikindakaona ndinakwamunyumba tikakuta dzisakazokurabaaaazvakomwenomwatita zvakufunga then pandati
sekuru wavo takakurukura nyaya idzodzo zokuita mazvake mumba baba kusvika tapedzerana kusvika isusu tazoti no pamati uyu makaona ane musikana takati sha bata huku bechi akadzora nharai zvakanaka then sisiwo waripo watamidzwa $10 vakanzi $5 ichazokubai tabva ikoko hapana kuita mazuva patangota vanetsana vasungisana vakumapurisa inini bandazobva kumba bandasvika nokuna maiguru amaiguru ndozvandanzwa takaitika kwandisanamudzira right vandataanza chienda itese kupi kumapurisa ikoko maiguru gwaatainaswera kupi kumapurisa ikoko wati pakanaka saka ini ndakuchienda zvakungomurarira chi kana pavamwe kuti mangwana ndipandataizikudziwa then vandasvika kuchambokwadoka vandazobatoomari vandazoenda pana pavamwe vandasvika ikoko ndararapo makuseni ndazobata time dzokuku nyaya dzatitoona hadzisi kupinda yakazopinda natoko nyaya yapinda natoko yatsvagurudzwa bhanzi no taona usina godha wakapara imwe mhosva iyaita mhosva yekutanga find mari yakati panzi hapana kutonga munhu vandabhadhara ndinabhadhara mari yake risiti wazvitorina kubanga kana wabhadhara nowabatwa nemhosva right handosati kuti yakatongwa ndazopachinza yautonga right tabva ikoko patauya kufunana kwavamini patakusangana natete kuba futi kupi pana blasi patavatano iminika udai mungosimba kuchikwesherana kwesherana uno mumwe unge makorokosa mumwe arikuswera rikoma arikuswera rikuzva kuti zvinhu zvenyu zvese hamuchakwanisa kuita chinhu chenyu pamwe chete madi kuita gomba rimwe chete rokupika mumwe anosara pamaita basa repamba kana kuti mese mine pagomba iro muita chi mari dzenu pangaita madzira imimi zvatakuona zvitori nani imi muchizorai mumusha hapasati paii mukuita zvekuiraidei then mazokura kumba munodzoka kuchishanda pati asi ndidzoka chi kumba then isusu bataenda kuba hapana kupeka chiaaaaa yai yakunokuba mangu apa vakuda kusvina vanhu ava togadziriswa inini ndakatiuya kuda kugadzisa vanhu yamashamani uya kudhivenda mombe isati sazvomunhu tikusvina kuti zeru zvifamba ziyauda mombe dzababa kudhidza baba taona we separate boys from men iwasaura mukomana kunze mai shamani zvakutona izvozvo togadzisa sei nyaya mukoma wako namai right ndo ndesa ndapedza then tasvika panyaya dzemombe manje dzikutaura wakakumbira mombe kumba waiti wada kurimisa kuno then wapuwa donza nehadzi padzauya kuno mombe dzedzi vadzatanga kuberekana dzaberekana mukoma bhandifonera bhati no ndichadhirochi chijongosi ikoko godzi engatisiwa parimwe donza range riri kunoko padamuta kunoku oraiti mira ndifane kumbotsvaka fana mdikomba medu isusu bharora then padamutino komana sezvo atizisa pasina chi mari hatina pamari yamaichitaura yechiuya inayo watuma maiguru then maiguru bwaya ne200 patawati saka pamombe iya iri kupi yababa chitora ichidhongosi ichocho iyi mari takuichiendesera chi muningira sezvo tese taikweziwochi mari alright changamizwa wabvisa zvinhu wazishedwa utau reason why wataura ishu yokubananidza maiguru nani nangoma hai iwoutiuipa vanhu 2 awa toda kuti wagare pamba pavo ende ndoshoko rangu ndichiti garai pamba penyu mukudze wana wenyu kwete kuda kukudziwa nevamwe vanhu chi then pandabvunza kuti imi maiguru kana maita magarira toti mazogara mukoma wari kuku mukoma vatora mwe mukadzi imi muri kwenyu mega achachengeta vana vandiya maiguru akati kana imi munogona kuchengeta ini ndakati no hazvisirizo imi batanai then mochengeta mhuri dzenyu dzikurewo kusvika patiri papi ndosati kuti wana wada kugadziriswa cheteka mazvake obva kana riri gomba wochera 1 wachita mari dzavo kana riri garden woita garden wachita mari dzavo anozvigona nemukomawo wese wada kutaura nawo wabvise zviri papa nepapa asi wewe muono wako pavanhu vaviri ari kukunetsa chaizvo chaizvo mupfungwa mako pawaitonga wakanyatsoona kuti uyu haagoneke ndiani ndakaisefa wese awari 2 wari wrong wese ndingatoti toabhusa wana izvezvi because ini ndakasvika nditonaka mwana pamwe kubva kuseni asati aja then mwana zvaakapfekera mukonota hei ko chavari kunzwa kuita mari chacho zvechipi hembe dzese dzakasvika kudai
Zvitori watoni wese waritora kuabvisa wani. Amai Murume. Unabatsirika timakwira dani. Tarisai kuno. Uyu Murume wenyu agarapo. Haana abata masaizi ese. Isusu tongora taona vanhu vanoti achokwadi yogara tobatsirana sei. Nokuti kuno kutozongopa judgment kasini nematonga kudhara. Dzemuri nematotonga kudhara. Zvakungoda kusimbiswa nesu. Taura newe. Vanhu vaviri ava ndivava kupedzera kare nguva. Nyaya yavo vakaitonga vakaipedza. Vakarambana kare. Vanhu ivava vakarambana kare. Murume mudzimai akada murume. Nechikodzo chekunyaya iyi ndakaiita nyaya yavo. Amai pavakazomangana nyaya dzavo vachitsanangura nhondo yemashure. Murume achitsanangura nhondo dzadzo kusvika pavasvika nhasi. Vese vakabuda pachena vanoza kuti uyu achida murume uyu achida mukadzi. Saka nemwe kwautopedza dare nguva vabude zvipamwe pavo kahwani. Vatazvanaka chikoro dare rineri mambo havatendere kurambana kwevanhu ndo 1 point. Kana vakagara pana vanonzi vanhu kana vanetsana mudzimba yananisai chi vanhu tikangotenderi ngavarambane munovapinda ngavarambane abusha havasi kutendera izvozvo. Tinoda kuti vanhu ava kana paine point dzamari yadzo mumwoyo nebaba vagara pakati apa kuti zviri pfungwa dzavo ndo ngavadzoke vabatane vadzokere paposition tiite izvozvo. Indava ndichifunga kuti vanhu ava mama tinongopa mutemo wekuti nhasi movapa tambo muone kuti pakati pavo pane here achatsauka kana achatendeuka pozodzoka munomudai topedza nyaya. Pamusoro pane nyaya yandamboona baba yakanganisa ava vambotaura zvemapiritsi apo wakati zvoni ndakavataura ndakati munhu handiti ndo zvamambotaura mai ndo zviri kukanganisa here kuti musangane nemurume. Aiwa baba uye akatonditibuda munhu akanditibuda mumba mangu akasumuka akaenda kwatete vangu akatonotiti handichada nezvemuzukuru wenyu yaimutora atete wangu ngwari utori muroti uya uzonditora ndizvozvo baba atada kugarisana chii chauda kuti alright tada kuti gatsembera ngaotera uyo akuita ngemukuru kwawo chii chaudayo chigatsira mukadzi wako toenda kuna mukadzi uza chii chauda kuti mukadzi wakagadzirisa murume wakagadzirisa kusangana pakati topa taskini wako zvataita kare taishanda tiri pamwe chete taishanda tiri pamwe chete tichiunga tichiita zvinhu zvedu tiri pamwe chete saka wangu akazoti chii chauda kuti pamwe chete here muchire gomba zvatanikomao izvozvo zvokushanda ega ndokuona kuti akashanda ega hapana chiri kufamba. Aiwa akashamwa mumwe mukadzi wako anogona kuita ticha iwe uri nesi handiti asi kumba kamunosangana mani towirira pese pamusoro itsangamiri inini ndiri kufungidzira kuti wakadzima kuonga kuserwa inini toti ndinoonga ndikuchera uko uyo ari kuchera uko mukadzi wake ari kuchera padhuze neni gomba rangu nini rakatanga kubhata ndakati shamwari randisukirira pachipenyaka zvichireva kuti musoro make munogona kutobva pandiri indiutaura kuti ngawasiye basa rokuti uyu ariita rake uyu ariita rake isusu tinoita zvokurima kati inoenda kotipikira matomatenda tese ndingatosara kuti amainini namainini amaini handi motibatsira purazi wakadzi wese handi motibatsira kwera kuti mwe nomwe ari kwake nhasi uno ndarara ikoko ndo paunopinda mubhedru wani wese vari tu heni chizuva zuva mwanorara kukicheni mwanorara indorara mukamba newakomana but nongotoona kuti wari kukicheni uya mubhedru rega nhasi maite takawanda asi wese waipinda mubhedru zvokumarari hazvizayaziva kana iyo wachiri kudanana ngawarari imba 1 mimba iyoyo then wakaita 2 weeks wachirara mimba 1 wachapedzerana vari timo pamwe ndo panotoera tambo yekuti mozwanzwa kana wakadzimwa nezuva karara sei mambo vataura shona yekuti toda kuti tigadzirise vanhu handiti
Chito vanhu vaite chinhu muchete. Unoda kudiwa kuti uyakundozi. Aura zikulisa mukadzi wako. Zvauda kuti waite aite. Then unozobvunza kuti mukadzi zvino mumaoko aite. Ibaba kana kwayo muntu atenda awazi munyanya. Ndipo ngapa bude ipapo chete. Wanda atemba. Nyaya kusunga munhu taura chichambula kuti aite kubatana tozofunza yeye. Amunoda nini kuti mwewe nyaya zvipi ndoda kuti aite murume wangu ndizvekuti zvotaita mumashure aite kana akaenda kubasa aisvika chitikoti mari tichironga tiri pamwe chete kana akaenda kunze aenda kunochera ataichera pamwe chete iye anenge atori kuvarume kwendi tiri kuwakadzi tichiita zvinhu zvedu tiri pamwe chete asi nyaya hombe iri kunetsa ndeyekuti pakati pedu tiri vairi papindira amai saka kuti dzinyatsotigereke zvikunetsa amai mbomirai zvacheme zvenyu makachema mataura mozamsa 8 amai nyaro parumusha paruno ravavesava dzaamweni nemuroora dzigara dziri kokai Gogo, bisa bangai ni mera. Gara ini bas. Nyai zaman orang mesti dua le. Murora mesti mumule. Murora wibina ni murani. Atichomti tiwa wakomana wanina wanemira. Hapo ichikafu murora wangu. Vanoti mduma awawali inini pandiri pano totenga sadza pakawanda isa mubhegi zvinodalisiya mubhegi rako rine kii zvinokidza mozisi munoisireki sadza kundoti aiwa munoisireki pabhegi ndokiya kuitira kuti mawambira zvakaita handiti zvandizvo amai vakandipomera ndakaiswa mushonga handiti munhu apomerwe amai vavo vapenga waiwa ndichitadza kudya chikafu ini chikafu chakayana murani ndikachipuhwa ndisingabvumi kudya ndakarara amai vacho vachiseka kuti sitotochaisa mhino zvavasingati ndichihwara zvisingaiti kwekuri kuhwarawo ndabva makudya chikafu hangu aiwa kasi pamukata kuchipatara makanzi muda makaisirwa ndizvo pasejari mishongai mapepa ndinawo zvakaita inini handigare kuno mapepa ndinawo wakanyorwa nzikoise ndakanyorwa yakachwa mishonga chete iri kushanda ari pasejari pakati ndo pakazvemutaura indabvunzwa iyo shamani vairwadziwa wakati wairwadziwa then vatazomboenda nawo pasikani zokona mishonga yamukadzi then vataenda pasikani ufunga taenda ka 3 times wakaonewa moyo ukadunduvira ropa then waingodzikadzikwa ibata mastages then vawazoenda pabp ngekashuta vawazoenda papfungwa dzinzi sei kunyangowandirwa dzikunyangofunga vawazoenda pokupedzisira paidzi mishonga vakanzi makambobata mishonga here makambofirita here makamboita sei ndopakazobuda nyaya dzemishonga but hadzina kutaura mumba then vapachidzi chitenge mishonga unoti murapise muchembere tatenga mishonga nanhasi ndio waita zvakanaka saka unoona pfungwa yekuti mushonga wakataura nyaya yemushonga paipai zvese zvavataa zvinobatika izvi zvindikaendawo kuchipatara ino ndinobatwa zvakawanda pano handiti zvisina kufa mushonga wokuti ndaisirwa mushonga akaisirwa mushonga zvinotobuda kuti munhu aita sei aisirwa but hosha so amai vangu vakaona vari kumba pane dambudziko risingaiti kuti ndikana kuti toti breakdown zvinowanika but mai vai kana vakura sona kuti zvakanzi nhii ndiaisira ukaenda kutsvaka makudo mugomo unoaita sei mumba munoita matension gogo maunaaona panapa unana ruburaje unoratidza kuti maita mausas ana ruburaje aikuudza zvindaona pana ini ndazanyama kuverenga description yenye muzvinhu zvamanzi mutengi zvikuratidza kuti mima mune mausas kozivana panana ruburaje panapa
mawerenga pepa repashamba iri pepa repamutoasa pachipatara Pana dikepeni. Unaanza kuanza tutanizo. JP ni sana. Tutanizo. Pana paracetamol achiro. Yuko bila udora. But tiripa kuwachanga memchuiringa pepa rejo. Pepa chitipa msore pana chitipa msore. Ile nyaenda ndutore ndamu tore nyewa rumwe nomukadzi. Awa vanonzi maendemera zvirati mukuru then uyu ari mudiki kuno apa but wese waro wakandemera zvichireva izvoni kuti inini ndinoifungidzira kuti kana tiri kuda kubata nyaya dzemba yeuyu nemukadzi wake hatibate nyaya dzavo todzipedza then because ava watori muroora wakatokura ava vanofanira kuzviotera muroora but ndiye akanizvarira murume ndikupedze namai amai vana rausa kuti description yeinoratidza kuti chest pains mune maronda mu vane narausa ese zvirapwa zvinoratidza zvega kuti zvikutuka maronda echi emudumbu inini handisvika kupa conclusion kuti makaisira kana makaita sei itoda kuti tikadzise vana imi muri muroora wakarohwa vavamufanana naapa muroora angonotara pamusoro penyu vatiri kumudzora asi kuti imi murani muramweni nokuti iye achazvituka kuti akaroora vana vake vakaroora mazvinzwa maita basa ndaona vambepenyu urwere huripo asi ndiwe rausa neirumura chiro aya zvinakuipanga pfungwa nyaya wembe yakunetsera kuti uya ari kuzova mukadzi kachiti akatibate nyaya ipeisira mushonga mai wangu shamai ngatibatsire zvataurawo ndataurawo panzamba patenezvamai ipapo patori neimwe dambudziko nokuti uyu ari kuzoti kudama yako kupfuura inene ndosaka razochinja mudzimai wangu ndo pari kupa firasi yekuti akagaragara abva abuda mubadama yako kupfuura kudza amai nababa kuti mazuva ako panyika wezero izvo zvachisi kuda kuzvichinja amai mudzimai akarohwa amai wakatotaurirana kudai watodzinga amai uyu ngaateerera uyu ngaateerera panzwera chimboteerera ndati bhaibheri rinongotaura kudza amai nababa mazuva ako panyika wezero wateva zvavanoita ava ndaamai vavo okuzvizwa zvotaura ava vanofanira kuvapa respect nokuti makaregedza ingozi mumusha menu kwamuri muzviziva imi amai munodambudzwa namwene wenyika imi amai dambudziko ndirori rekuti amai vanotaura kasi ndaamaika zvingave kuti mungabvunze imba nekuda kwokuti amai vataura kana amai vakanzi vanoroora pana pavanorova mati nemurume hatichawirirana kwemimi madii kuti iye pane zvaamai mukutanga mukutsita nemba inogadzira zvokuba meni amai vari kumba kwavo hati kwamurewa vari kunetsai chii kana vari kwamurewa mamai tidoko vandowe kuzoiteiko vanokutuma kwamenyi imba yenyu muchiri kuida here amai vanotorima kwangu vaitorima kwangu vaitorima tatakavapa ndima kumba vachitorima ini ndinoda kuti murigarisana amai ngavasunguruke pavana amai ngavagare kumusha kwavo vana vagare vari vaviri amai ndovanikaisa murikugara zvana amai ngava ndochete chakasumukirei kuti amai kana vana vachienda ngavatumire amai chikafu handisi kuti ngavarasi ngavatumire amai chikafu vari kumusha pamazuva iwaya vari kunetsana vakuedza kugarisana zvakanaka amai uyu mumuzera kutaura ndani mumuzera ndosandida kudarira ndiani ngatete wangu murume wani wangu ati
zvataura ndazvinzi ati hanzi ava wagarisane wari imi manzvinde ini ndogara kumba ikuya kunayo asigare kupi yezvinezvi kumawambuka kumaramba mazvizvisa akuedza kuti agadzisembei vanhu ndosaka kuti mugare mumakwenu mwana wavo akatiza achiuya kumba kupiya mwana wavo mukomana mukuru naye kumara akaramba kuti baba vari kushungurudziwa havawachiwe hawasini hakuwe chikafu ndaikudzira kuti mutenderera nati vanhu vasunungura nyaya wapedza une respect naamai vavo tokura kuti vasunungura amai vanhu vakambuya vangu mapanza tangamira atechoya ambuya vangu wakwabhora anzi aiwa yaimuyaya pamene mapanza ari pandudare munomu musachizirwa nokuti isusu tichikutonga ava amai ava hatisisa vadzinga kaita kasi mwana ati unoti amai vakapinda nyaya dzadziperi saka sida kupedza nyaya pandati pamusoro changamira zvawakaita ambuya vangu wakwabhora vangu vakapuwa ndima namukombe wairima ndima yavo chibara then amai iwavo kumutavatanga vangu vakapuwa ndima namukoma iwavo zvirova kuti wese wana amai vaigara pako vachirima bana saka zvirova kuti hamheno mukutadza kuira neurere nyanyanye kuya kuno tunyaya totogoro tatotipinza bhizi munyaya dzekuya kuno right wazukuru wakwaya kuno ndopawakati no amai wokumaramba dzokerai kumaramba amai wokwabhora dzokerai kwabhora warume wambosara wari wega basi ndosadati toda kubatsirana kugadzirisa wana awa wari wega pasina wana amai pamusoro yemangu tese sanavaitinavo tese temisha vachokwadi kuchokwadi baba imi vagara kuona adzimai venyimi maita upenyu hwematoka matoka akatetenya haparire vanhu muziva unototora ndiwo wachengedza kuti ailese akuru topa mani bhisi funga yomurumaagara funga nezvevanhu vako amai mufunga nezvevanhu vani pakati pako yomurume wagara pe usade kuti ava amai vafambe neshoko kuenda kuageza vatinekanapaniswa nemurume unokuda kwaamai vako iwe pafunge pakaoma ipapa zvakuti ufikaikandachopa ivotoadaigadzara mukadzi wako muwira ane pano nhasi moita zvisviri kubereka ini pane muono munhu andaona rwevo uyu murume aita dambudziko dambudziko rake nderokuti amai vakauya vachitaura nyaya yemushonga kwaari iye akubva adzoka aenda kumukadzi futi achibva ashusha achiti iwewe wakandingirika amai vako saka musaiko mamuchagaireka wafanira kutoverengera amai taiwa amai zvamukutaura zvemushonga zvisiri zvi kudzoredzana amai vako uchidzipenewo wasapota kuti iwe mukadzi wakaisira amai vangu mushonga namarimba iyoyo tikanyepera rinobuda zuva kurikandokatitaura nyaya yemute pasina chiripama atete ndikandikudze pamusoro nemuroro wenyu haasi kuda muroro takuda kupedza nyaya amai avo vakunyepera kurwara nokuroyiwa vaisiwa amai avo bepa rakuratidza kuti pane maausas ani mazvizwa pana narausa ana diplopenic kuti vararama vasingarwadziwo kupedza marwadzo nokupedza chii saka vari kuita mausas nei nokufunga pamusoro pemwana wavo asi murume wavo ngavawane nguva nemi kuti nemwana wavo isusu ngatiti kuti tine vana ndatoona kuti mimi muri atite muruda imba dzevazukuru enyu dziende mberi urikuona murume agara apa uyo ndamukonde mangu ndatoona kuti brenzi akangakoni mamba wakutoraya ndaukonde mashamani brenzi enyu ziri right siyai mhuri ika imborarama yega muchidzoreredza mazunga shamani rambai muri padhuze shamani bamuni rambai muri padhuze sori izvo ipaipapana kuti chii chida kuona kupfungwa dzacho mama akurasika siyai mombe mombe haina basa kuti aisadzatogova tichadogova inhaka yana amai avo nababa imamai takupedza takupenda nokuti chakudai kutswa ai ngativape nguva imbaenda nguva from after 8 tinoda mutswana kudzana nakuru munhu mukuru 22 tokudai kunokwatite munoona ava amai ngavasara iwe unowena uyu nami moya pamwe chete imba itaisira kwamuri sokuti imba ita si chinji nhasi mudzokera mbaba wavo tomudzokera
Kaini unoraramba mako. Vari vangani? Vari vangani? Ngati zvitwara madzakira kumambara. Ukuzizwa chamani? Ndo mambara re. Ya, mambara ye. Ndo mambara manje akanyanyisa. Last week tani nyaya yakafana iva. Amai avadi kuona mwana wawane mukadzi. Tikasvika pakuvarambanisa muno. Pamusaka pani. Amai vanenga. Yes. Saka be careful. Tudikirwa kumhaya ngati unokosora mai. Nokuti atigrade. Bambaire. Nyari wana na pongwe. Avambozisira. Wao pesa ndarwe mukadzi. Wazona ntaura. Ndati mbambara nyari wana pongwe isi kuva tungutambira. Nokuti akaziva. Saka ava ndovezera vakwa. Speed yauda kutamba auja yauka kana kusina kumbukira wotamba. Nedzoi. Ndotokaita sarudzo yani. Yako. Ndotaura chamani. Taura. Ya, ini bana pandiri ini mumwe lewa. Asi apa ndakabira kuti baba kwa wana. Saka nditaura nechiti. Upanya zao. Inya zvawiri kadzukuru. Yes. Panya zvawiri wakadzimawira. Ndikuona kuti isi zvidare. Simiyo kumidare. Panapana kuda chine vanhu aranga vadzodzigara. Ndoda kuti ndakagara panapa ndamuzwa bhuku randakaudza mukadzi akanyanyisa ndachida murume. Bhuku rawerengwa kuti mukadzi akanyanyisa ndachida murume. Vakazotibiko. Saka waona ndazi. Chekera mberi. Saka ndikuti nini zvakadaro chakudiwa patifisi kubatanika kubvira kuti murume agari pasi mukadzi aine vamwana vakafanana nemidari kuti mukadzi pfungwa iyoyo aine vana achiunga isinganizoziva nokuti haizinyori kuti pasanangoti kuti murume mukadzi yake kuti takueka kana achida kuti imba yake ipfuurire mberi ngaasiyane neshoko rokuti amai vangu vakaisirwa mutombo amai vangu izvozvo zvakataurwa kuti amai vangu vakaisirwa mutombo zvikapfuura bati zvikazoita kuti iyeka chaakuita kunge ndochombo chokuda kutrita mukadzi uyu pavangodenhana chete obati wakaisira amai vangu mutombo imba iyoyo haina kwainyeni. Taura ndembera. Kune just a minute. Amai vanemba yavo kuti vabatire nezvedamai isusu mukadzi towirirana ochitamba zvinoda kuti matambudziko evana nanaamai sekuti amai vava pashikadzi togona kukura zvakanaka tochitisvika kuna amai tovaonesa amai kupenyu zvaunenge pano kutadzirana nakufungirana asi chakaipa chakanaka idzi ndozvenyu ndogama kutanga kuerenga vanhu kuti kwesa kuti vabatani padzime kumwe kunzi hatisikuda bamu iwe ukambogara pasi here namukoma wako wana inenge handikwanisa kunya kuenda mwana wenyu makambogara here nemwana wenyu sababa mwana mukomana mukomana makambogara naye kasi maona here roho yatete roho yapleiwa natete mara takatoipa ati manugapachivaya vazukuru watanyaya wabereki kurume mukadzi wese waishanda kwatiwa ndimani mukuashanda mukuru andii pacho pakuti nyake cho takandikazitava nyake inini wacho ndine kuti amaigona kusiyana wazukuru wacho matobva mamuzuru madavekuchita pambe penyama uyakusimudza ruoko ndiani kurunga iyi handazi awo tsano kungopai mukati but achida kuti mupuwe vanaudzekutanakurika baba kana kupoya kwavari kuita nekuda kwekuti vanenge vasingazivi mumwe mukana unochifamba panguva inini ndiri kudhuze nandazaa ndifungatsana vakazodzingira inini ndichiita zvenjini yangu ndakapfuura kuseseni kuma26 kupfuura kwamapawa ndaitopfuura 7 asi inini ndakasvika ipapo Bonde uye achingondiona kutsika rwanzi ikataura ndadzipwa panapa chichichi handiti wadzipwa ndichitarisa so ndikuona zviguno hadzipiwi ndofunga inini ndakanyarara muse vanhu vane hasha ndakanyarara kusvika vatura hasha dzake achitaura ndakagara chete achiti vabvunzei handakukwanisa kubvunza asi ndakazokwanisa paakatura hasha ndakabvunza ndakazokumbira tsano vari tsano apa ndatsano nokumbirawo pakunetsana kwamaita serodhi handikudarika kuti ndasvika muchita se ndishupari
Indekumba kwangu ndigari papi pano. Saka ndakaedza kuda kutseketedzana nawo kuti ndinzwisane kuti vari papi. Saka ndakavati kuona itsana kunyaya dzenyu dziri kuvakuru vari kugadzirisa nyaya dzenyu indesipo ndikudhavini but ndauya pafoni pari kutaura nyaya dzenyu kasi mbunzo dziri panati kana mamudzipana muchatongana sei muchatongana rufu here nditsano andikutaura navo tsano vakatora mukana wokunyarara tsano ndobva ndaramba ndina tsano ndakati naye tsano yedzei kuti tseketudzira kana muchida kurambana tsano pakutaura pachokwadi rambane mune zvakanaka mukadanazve muri vaviri ine handipo ipapo kana muchiwirirana sekuwirirana kwamakaita handikuziva kana muchirambana sekurambana kwamuda kuita handikuziva ini ndiri pakati 500 kuda kuedza kugadzisa chinhu chinonzi bhora chinhu chimwe chete handiti but tsano vakada kundivanza vakazobuda papaya kuti tsano ndavaudza kuti ndavatsvaga wozoyanga ataura kuti vanditi vandenza mbo wanditi iwe chakama yako pedyo ndikupeguku ndaneta handiti ndobva uyu ndasvika zvikanzi hama yangu yauyu achitaura vanhu pandakazorora ndopandazobvuma makazopuwa here kupfuura yacho havana kuzobudisa kuratidza kuti zvinhu zveiseka zvinoitwa makatsamwa handiti kana zvaitwa makatsamwa pane mashoko unozoya kuti ndinogona kutukirira munhu kuti ndozonifungativa kuti ndakanganisa zvinoitika saka zvinhu zvakaitika pakatsamwa pane vanhu vainodanana azvazvitukana zvimwe zvacho anozvitukana zvechokwadi pazvimwe zvacho zvoizvi zvokunyomba kuti mumwe munhu adzikire handiwa zvinhu izvi ngatingopanana mukana wekuti tatisu ava mai ava kana vachida kuzamba kwavari kuenda kunoonga vari kuenda kunoonga kasi vane chinhu chimwe chetu chikadzokera kumba tichigara pasi murume wangu izvi ndo zvandaona kuchizamba handizvozve ava vari kuchera gomba ravo rabatwa bhandi mai kungati tashanda utaonamo 3 points sezvazvikanga zviri pakutanga ndizvozvo henai baba ndizvo vangavari vanoimba tadaro vakuona kuti vari kushanda kwavachida kupi nokuti ndabata shoko remurume akuti shamwari dzaakutamba nemukadzi wangu ndozikuita se ndizvo zvoka baba ndo dzaakukonzerese kana muchikwanisa kuti wazamba muri vairi ndo zvamuri kuda here manzwa amai andaura zamba neni vanoshanda kumaini pamusoro idai mireka makati manyira vashanda kumaimba samuna mukadzi wenyu angogara pamba chete zitori nane ndoshanda havasi kutenga chikafu ipa aiwa mane isava kudare urikuona paminonyato neunhu zvitere vakanyarara isi tichitogadzisa nyaya kana vagara pamba roila rakaipambaba ndetinoda mafuta ndinobuda nati mazurambo ini ndikufungidza kuti ita izvozvo zvichiratidza amai ita izvozvo zvenyu zviri pachena ari kukupai advice idofu amai nokuti haana murume nakudhara ini handisuda kuizvota izvozvo chimboteererai maabhuswa kana mafunga kuti maabhuswa zvakwana rambanai kasika mufunga kuti mbai inoda kuishandira chimboita zvinhu izvi transparent mumoyi pamusoro inini handina shamwari inini handitorana nashamwari shamwari dzavanondirambidzana nadzo ndo dzandiwabatana vanadzo ini handina shamwari ndo dzandiwabata vanadzo inini handina shamwari ambuya ini ndazvinzwa ndati inini nzwaita zvayaita nyaya yese amambe upomerwa achiti zvaverengwamwa vanenge vasingazivi handiti inini chakufundisai pachii vanhu vataura kuti chidzokerai munotanga patsva murume zvakanaka uyu murume aya anongedzwa pana pana mudzi kakawanda chinongedzwa pana kunzi wemugadzirisika handiti ataitawo matauro avaita mahanzwa handiti muramo wenyu matauro aita mahanzwa mambo matauro aita mahanzwa ndamuise pfungwa dzenyu ndamuita pfungwa dzimuchikunemurumoyi zvamuita sezi muchauya munouya musa 22 chairman tunanuyo madi kugara pasi mamutanga mavakuita nyaya dzi ndakazimbobva sabhuku mafumo ukachandira komiti yake pakomiti pachasungwa umwe munhu asina chitaka akuenda nazo ende munogara pasi achete mumhuri chete uyu ngaadzikane ngaita basa rako siya vaite basa rako asangana ipfumba kuchitaura nachikwadi tangai manororana mese mumba mumwe chete uchikwenyana usiku hwacho kusvika usiku mangwana makuseni usiku hwachamati
usabe vasina kutaura kuti tataurira namumba foni yangu unobva nemupurisa akaita nyaya yangu wazvinzwa ndosatiri kuda izvozvo amai chitembedzi uyo ndatopedza naye kutanga taenda kunotesta dambudziko razvo makaenda rini iko ane 4 days ane 4 days but anotodzoka after mwedzi makaenda rini pane time dzokera kucha uva window period inotiswa zvamazvabachikai unozvichika mira kamusikana nemuntu kupuranaona chiteso kana muchitoda izvozvi swapo muri kuda mane mari dzavo muchibuda muno paripa kasende mogara zvakanaka unodzoka musa 22 atine mudzoka namusa 22 unodzoka mukomana matindopuwa namba 10 uwa nembusa njoyaidze